prophet mai vakadetsekana vakaenda pamberi pamwana vakati Mwari mukandipa mwana ndichamudzosera nekuti haasi wangu ndewenyu because zvipo zvinobva kuna Mwari andika so kune vanhu vanoziva kuti mari hadzisi dzenyu dzandika motedza munati hadzisi dzenyu ndezvaMwari Mwari zvakesari kuna Kesari zvaMwari kuna Mwari zvedzoserei kuna Mwari Mwari vari kuti ndakuda zvinhu zvangu ngazvidzoke handika hana akadzvisa kuti mwana haasi wangu ndapiwa naMwari akati Mwari mukandipa mwana haasi wangu ndiri kudzosera akamudzosera futi kuchechi andika zvekuti sami vakandikurira pachechi ari mwana wechechi andika he become a prophet saka munomodzi dzosai zvamakapiwa naMwari motedza makapiwa naMwari ngadzidzoke kuno ndikudzina kubasa raMwari andika even kana uchida kupa mwana uya anoikurira pachechi inoona Samuel andika akakurira pachechi akapiwa saka tikutaura kuti varumega kune vanhu vaiziva kupa andika there is another person. Let me give you example. Tona kuti Elisha aiparadza basa raMwari asina pekurara anditika achipfuura Christos anditika achienda netsoka anditika then another woman akazviona kuti no munhu waMwari haana pekurara akabatsira munhu waMwari akamupa pamba pake pekurara anditika arara Elisha ndiye akanetsekana kuti alright ndopa chiiko mukadzi uyu anditika atita kuti tiwane pekurara chiparidza evhangeri then Gehazi akati hana mwana anditika Elisha ndiye akamupa mwana even a prophet ndikamufara newe ndokuona kupa tikiti rino because mwana zvipo zvinobva kuna Mwari but Elisha akapa mukadzi uyu mwana kurati akapinda kuna Mwari akati Mwari tipewo mwana tipe munhu andipa pekurara ndiye Elisha noti Mwari andika prophet Madungwe paanda this scheme ndingangofanira kuti vandipiwana tizi ndakuindaziva yakanaka imvai tondipa tiketi izvozvo imvai tondinyorera tiketi ndima kuti ndifarika ndati ndikafara ndinifara Elisha akapiwa mukadzi never demanded ndika anangoti vari mandina mwana ndika angashorina mwana ndika patakati no let me save basa raMwari akapa Elisha pekurara room pamba pake Elisha akanetsekana because the law that's why mtona even prophet Madungwe vakauya tinochiza zvachukira patakati alright ukapa mota kuimba yabasa raMwari ndika kana kuita zvakati kana chilendi yako ndika azviti kuti titadze kukuitira something Elisha akasara onetsekana because the spiritual law inoti munhu akakuitira something chinoadvancisa basa raMwari you must give him something haufaniri kuramba wakanyarara Elisha ndo akabatwa nethat law anditika akati Gehazi topa chiko mukadzi atibatsira basa raMwari ati munhu akabatsira basa raMwari it's not my duty kuti even but ndakataura kudhara kuti ndinokupai automatic advance aid ndo zvakawirirana naMwari kuti munopingwa anditika Elisha akasara achinetsekana kuti tomupa chikadzi hana mwana Elisha naMwari vakantaura kuti mupei mwana ndokubva atopiwa mwana because abatsira basa raMwari kuti mufundisa wane pekurara ndikuti ipai prophet vaite basa raMwari second coming tinde munyika dzose vari kuna America tishedzeiko kuti tisvike tiparidzire maAmericans kuti share gay marriage andika izvozvo kuti wabatsira ndinichazosara even ukanditira zvinhu zvakanaka even ndikaona kuti alright you do not deserve kungopiwa automatic advance aid kuti waenda kudenga ndine zvakawanda zvandichakuitira futi even kana kuti alright mari chimaradzire aone maangelics ndokona kusvika because Elisha akanetsekana kuti tomuitireiko andika kanzi chii chaasina andika chandakaona kuti vanhu hamuna ndika it's a qualification of heaven ndocho chandakaona kuti zveshuwa hamutorinda ndikatoona kuti Mwari ndozvandakuvapa kune vanhu vachasupporta the vision yekuti Jesu ava kudzoka tizviparidze nekuti Jesu akadzokana tisina kupati zvisina kupadzwa kunyika Jesu sezvakaita Elisha ndika ndiye akazonetsekana akati ngatimupei mwana sakati tinokupai automatic advanced entry andika even pajudgment ipapo iri kunzi paGod's day munomapiwa futi automatic ndozvandakataurira naMwari but apo nonomapiwa chii wava pajudgment day saka Elisha akapa mukadzi uya ndika saka uye zvinhu zvei akatopa kubasa raMwari saka kumupa kubasa raMwari inini handina chekunetsekana saElisha ndinotori the way forward because kagata zviitira mamiti kuti tinokupai automatic advance aid ndozvazvatuka because unopa munhu chaasina mukadzi uyu Mwari anditi ndochakapiwa zvandika ndozati ukandipa mota chii chandichakupa ndika ukandipa imba yako chii chandichakupa chandozati hamuna it's qualification of heaven machange rate that's why ndati ndokupai denga rachozve handitokupai ipai prophet mota dzenyu vanokupai automatic ndinokupai akapa mwana anopiwa naMwari but Elisha ndakati ngatimupei Mwari zvakagarwa naElisha naGehazi vawirirana unozovapinda kuti God ndakazvapinda before God tikawirirana kuti alright kune vese vachasponza kusvika wapedza muranda wangu they shall be given automatic without doubt inonzi definitely munobva mapiwa anditika alright matimi muri heaven amikomanda inu vanhu ndozviziva kuti ndimi ngirosi yehondo Mikaeri watinoziva isusu kudenga kuti ndiye ngirosi yehondo akaenda kupi makamutorera chigaro akamhaenda vanhu vanoconfusika vanashandisa matetus akawanda God ndozita rake anditika
then anesara kuti eushadai vanashama vanani vanaebheneza menu vanditika even Moses anonzi the I am ndichava ndikamastamara nditi Jesu anonzi the bright morning star the anointed one anditika the lion tribe of Judah aside the Christ anditika inonzi prophet Madungwe anditika in the and command I am the chief accountant anditika I am this anditika so Michael maoffices amwana avadaitara tani maoffices anditika zvanoti Jesu anozviti auna mwari auneni anditi God Christ is God maoffices amwari so maoffices amwari angakamira so Gabriel is the office of God, Michael is the office of God, Christ is the office of God, Lucifer was the office of God. That's why machona akakwanisa kuribhela akatanga his kingdom. So pane vanhu apa even Christ that's why machona akapiwa kudzidza Christianity akatanga chi this anditika then Michael na Gabriel ndo asina anditika so those four offices dzakacreatwa it's God himself anditika that's why Satan akazoribhela he knew kuti he's God himself. That's why vanhu vanonamata because vani ka gods something karimavara anditika saka Michael anonzi ona ndimwari anditika zvanoti Trinity God the Father the Son chinohwana anditika aona Michael ona mwari saka Michael anonzi mukuru mwari kana vakuita hondo dzavo anditika vanhu vachinzi Michael but ukationa Michael saJoshua akaona Michael panonzi akaona mutumwa wekudenga pepe akaona mwari anditika Jacob anonzi he wrestled with that akaona Michael mutumwa wekudenga anditika because vanhu vachisiya office anditika mukaona Christ ndimwari vasvika panyika anditika vari Christ anditika mukaona Gabriel anonzi I stand in the presence. Hakuna anomira presence ya Mwari heaven. Introduce heaven. Hakuna anomira. Iye Mwari chete ndiye anomira. That's why I stand in the presence of. Amumiri mu presence ya Mwari. Only Christ, Michael, nana Gabriel. Iye Mwari wacho ndiye anomira Mwari. Anditika Saka Michael ndi Mwari. Saka hanzi army commander anonzi owner of heaven. Christ ndiye mudziwedenga. That's why konzese kuna Mwari. In the name of Christ. In the name Mwari zvacho. Ndiye akwasona Mwari mona Christ. That's why mshamba Christ. Even Michael, adika tanga zvehondo adika atombona Michael in the Mwari yakuti iwi. Not Michael yakuti iwi. Not Mwari. Was ndiye Mwari wacho Michael adika tanga prophecy ndi Gabriel. Ndiye Mwari wacho adika kunze kwa Lucifer akazoitwa disqualified in that office because he rebelled. Adika akaavert. Ndiye akwasa kudistinguisha kuti munhu yayi chosen by God or chosen by people anditika but kana machuza inini so tobata so na David was chosen by God for a mission. Munhu anonzi chosen by God the president of God. So ataka mention now kuti Zimbabwe President Mugabe was of God. That's why I got a land reform. The land we want Matema anditika it was the plan of God. Anditika vanhu land vaone land Israel for land yepaKenani anditika zvakagara zviri muBible anditika president ED varipo vana Chechi vana Boris Johnson vasemukazonaka tisa Brexit anditika he was chosen by God vana Tony Blair vana Donald Trump vasemana aibhana transgender ame Reven aifavor Israel anditika but Joe Biden asi kuzviita izvozvo anditika ari kuzvisupport izvozvo anditika Trump airamba even abortion why because he was chosen by God anditika but akachuzwa nevanhu sevana Joe Biden anditika was chosen by people ari kubvuma abortion anditika because unokadaona kuti munhu afata in line with zvidiwa naMwari anditika Trump aisupporta Israel anditika Joe Biden ari kusupporta abortion. Trump hadikana kutoinzwa why he was God's chosen anditika tinana Obama tinana Mandela kuti South Africa izobva mapa-30 he was chosen by God so munhu anenge achishanda asina vision of God arikungoshanda because vanhu ndimamuisa anditika so munoisa vanhu venyu nema-elections anditika muri kuisa vanhu venyu vese ivavo anditika but Mwari vane vavo vanochuzeka pane special mission sezvakaita David the chosen one anditika so Zimbabwe since 1980 anditika tinoona vakawana even Ian Smith was chosen by God vamama ndikasazovataura apa anditika vana like that person where angari the president of USA pa second world war angari the army commander after that anonzi Eisenhower he was also anditika avakatowandisa but vakoti paflyer atikwanisa kuzovanyora vese anditika list racho haana kakuribudisa so this president vari kuita zvidiwa naMwari anditika sezvakaita David anditika anga ari kuzoseva Israel but so akaitwa nevanhu but Mwari vakazovaapprova so maelections enyomoma munoisa zveshuwa munoisa leader wenyu muri kuda maybe maona kuti sezvakaita so akakura body album ravotes iri kunyatsotambwa zvakanaka iri kudenga. Alright, that is the fake account. Rekaiti tsananyenza fake accounts. That is the fake account ati kudenga angels anoimba ndika melody music. Yamani music hapana vaimba hapana zvamunoimba mese pana angelics they can sing. Ndika
Bananzi riri kutotambodenga. Aya, vanhu vakatora picture rangu. Mukatasa datira nditika ndakaita ndifunga pana papa interview. Mukatasa ndandikada ndipana pa interview paslay. Nditika mukatasa background ekoko depa. Ita depa paslay. Yatoshandisa nditika. Zvaona vakatora interview yake paslay ndakatoda isu shota ona nditika. Ndo vachitora picture rangu. Boss akavharisa accounts akawanda zvino tikuvharisa ngezvisho. Iko ndoti kuresponda to every account. We atichati vanhu vanotitandira vakatitandira tikanyarara but not now. Iko zvino tinoresponda even accounts atirosvashiwa that haisi account yedu even mapages edu even kumbi tikusvitara bhozi hatichati vanhu vanotitanisha zvavana gozi iwo hatisaka kuisa vanhu vakangotora account haistori yedu iri patwitter yakanzi prophet Madungwe yave yakanzi real prophet Madungwe real ndo yavo saka iko zvino vakuita chimwe chitsotsi vakangobudisa pakangonzi Madungwe asi kwatenga bva kutwitter kana kupikana vakangonyoro maybe nekompyuta katenga kunotendeza makumbi yakangonzi Madungwe anditi haikonotenza kupikanzi yavotes chokutanga maangels hateereri nonsense dzepano panyika dzamweimba whether gospel whether kuheaven ine chunzi nonsense because vane music yavo iri very you cannot sing zvinofana maangelic how can the angels listen zvinhu zvakada zvepanyika izvozvo maangels vane chikafu vanodya mana andika hapana pachazongodya bread because mana nebread chese chingwa chingwa chenyu chaiti hachinaki anditi mana inonaka anditi hapana pachamuzona maangels achituka kudya chingwa chinhu kana kuteerera music yenyu vanazvowo kudenga anditi gold renyu vanaro revelation ndakaona rodhi dzendarama kudenga vanadzo kuti hapana pachamuzona maangels achifambisa rodhi dzenyu kuti veidafamba muna festi kana kunew york yakatoshanda iya haina kutombonaka heaven is beautiful saka havateereri music yepano vanhu vakungotora zita saka always namba inotaura yanogara inotaura church line 07062311 ndo yamunoinda 076 andika 2311 mubvunza bozana kutoti tikataura hatina tombozvitaura zvese zvi hatitaure zvinhu zvakadaro vanhu profeti Madungwe vanhu havavazivi saka maaccounts angu yake yakanzi real prophet Madungwe prophet Madungwe kana munobvunza namba dzavanogara chitaura kuti ndeyedu rekanadese because mafake accounts ari kutry kutanisha basa ratikuita rekudzoka kwajesu kristu so that vanhu voti prophet Madungwe vanopenga vataura zvinhu zvakadai mwari vari kurwara mwari havasi kurwara god will never be evil maspiritual beings arwari saka vanhu vavengi vari So I shall meet God every day. And every day commander, my office is in heaven. So every day ndichimuka ndinotanga napinda muoffice yangu heaven army commander. So ndichashandisa that privilege kuti every day ndichimuka ndisati ndarara ndechina kana ruviri kana rutatu kudenga because ndichimuka ndichinorara ndinopinda muoffice yangu ndotora mission yandinchidiwa kuti ndite that day naMwari ndika saka from 1 October kusvika 20 November vane ma request uri kurwara uda mota uda stand uda kana udi zvauri kuda request yako unotipa it shall be presented or appealed to God direct in heaven by prophet Madungwe because every day ndopinda heaven under the ticket of heaven so munongobata the God's bank. You do not go to the bank empty-handed. You know, uchamuchaka offering yako, thanksgiving yako, wotibata, waisa request yako, and waisa request yako, it shall be appealed to God. Then by Chechi replied, tinobata kupa bheki saka iprogram yakatanga saka this is a special program yatinayo kusvika musi 20 November. God and prophet shall meet every day. Saka it's easy even nyaya yako maybe it's a family deliverance munonza chamunonza ku church bank anditike kuti zone to appealed unotanga kuita something kubasa raMwari we are very serious about that. Jesu akaenda matira munakati chenda unobhadhara kumprisita Jesu wacho ndika even Mwari wacho haana kutora for free anditika even mukadzi abvumidzi kutora ngoti mukadzi for free anditika even chifeve chako aurari nacho for free anditika you pay anditika saka zvese anditika whether kupi kana kupi Jesu anati enda unobhadhara anditika chero chifeve achochiita zvakaipa anditika but even mukadzi you must pay. Abraham akanobhadhara Isaac mukadzi anobhadhara anditika ndopakaba zvifeve zvatinezekuti saka vakudya mari yacho inofanira kuvabereka nditika but vari kuabhusa ndo vakuidya inofanira kuvabereka you must pay. Tinoona kuti vatorwa nevanhu voti havadi kubhadhara roho vada kungashandisa mwana vanhu achiitirwa vanhu vachida hakuna zvinhu zvakadaro zvevarungu zviya zvotanzi ringa hakuna zvinhu zvakadaro you must pay. Isaac akabhadhara nditika baba vedu vakatobhadhara even mari inobhadharwa newe nababa vako kana usina baba vako ngavabhadhara nditika zikaambeni zvinhu zvaMwari hakuna mahara nditika kuona prophet Madungwe you pay anditika Mwari achida nyika haana kukuridhimai mahara imi anditika akatouya mwanakomana chaida even tikuti zvino automatic heaven and roots as fortune rautoda kuti uri pachimwana chisabasa toda fortune yaruna benzi yaurufambisa iwewe yawakapa madhamba kuti ndomati ndakatingira madhamba benzi toyati kutoda because ukati pachimaringe nyaka aiwazve
tinozviona anditika ndopati tukapozononza nasafia naanania takuti kupa judgment futi toda zvinhu zvisvinu uchifanisendi tipe kubhorodho yako kwetipai kustononiji ione stand iri kubhorodhewa nditika tinoona anania nasafaria ndiri Peter ngakatomira kati zvimwe zviri kupi zvilamwari prefunza kuti ndosaka ndiri bhengi zve tinotomonita ona kuti zviri kufamba zvakanaka ndika anania nasafira verengai extenda 5 ne6 anonzi zvimwe zviri kupi vavasiya kumba aiwa ngazvive zvese totozvida kuno udzai zvinhu zvakati maisha ndakati ndinokupai maautomatic advanced entry munopinda kudenga udzai zvinhu kuchechi makanyarara ndikazvina zvinhu chaizvo nditike aiwa atasvika kunoona unza mwana wako musikana achiri kurodza muchechi totorarora nakupai ponzi someone akapihwa namai vake unofanirwa kurwadziwa varume ndakarwadziwa ini ndairamusamuzaenda chimugunduro chimuramusamuzazi kumba naugeza ndichirwadziwa ndakarwadziwa nanhasi aimsude major show ndiri kutoinvesta mo kubhengi ikoko ndakakuzaika rese ndakati ngizooni mota yangu pafacebook ndichisabasa kamara haisi mari yangu it was for God's purpose ndatora one of my car ndisakanabaza mota dzeipo sipota ndinazo kudhara sindikatengesa imba ndikamari ndinazo ndinotofanda chechi yangu nanhasi up to now tirikoti ini ndimusingakwanisi kupinda kudenga ndikatakukubatsirai saka wei makanyarara maraitira zvakanaka saka zivai nhamba yekufona moya ipapo 0776231156 ndo nhamba yedu chawanza chese nhamba yobvunza pawhatsapp kana kufona